Akapinda mugedhi akati mairawo mandisungisire chi ndakanjira sadza ndigere pama steps omva asvika padhuze akati makamborohwa here satanyoka. Saka mukadzi wangu akachenjeresa akavhara mari aitovaka musha wake kwanzvimbo. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Taitamba nemukadzi wake, saka mukadzi wake aiti murume wangu anozviziva. Taimupa mari yedu, taive tichibvisa mari yedu inoita ma555, saka yaita 50 pamwedzi. Saka takatati tinoisa interest, saka interest takatati pa50 inoizoya iri 60. Saka takapedza mwedzi yedu yese kusvika patakakanyorerana muna December tichimupa mari yacho. Saka iye aitouya kana anonoka taitomudana achiti ndiri kubikira murume wangu. Saka aitaingofunga kuti ari kuzviziva. Saka zuva rokuti tochipanana mari dzedu akauya akati vasikana mari dzenyu mbomirai ndinozokupai musi wa 25. Saka 25 achisvika sisi wake nemukoma sisi wake nabankuru wake naiye neso takagara pasi zvikazinze aiwa vedu we yakona kuti muchienda kwa sabhuku nenyaya mari yenyu uyaitigadziririsana tinokupai mari yenyu. Saka isusu takabva taita sei tanhinkira namba tateererawo sevanhu vatinogarisana navo takagara. Iye murume wacho aiti kana zvaipa ndinokubatsirai ndo zvinhu zvakanga zvichinyanya kuti gadzika pasi. Tikati all right, saka munozotipa rini? Akati tokupai musi wa 1 February. Ndomva tadi tikati tiri vanhu takagarisana ende tiri paukama zvechikwadi muzukuru wangu uyu. Ndomva wazosvika musi wa 1 February haana kuuya nemari. Ndo patakazoenda kwa sabhuku. Taenda kwa sabhuku zvikaina sabhuku oraiti nyaya ichisiyira imaoko mangu. Saka musi akanzi unozoya nemari yemukando rini? Akandikuya naye musi wa 29. Imi vanhu vemukando mozoya sabhuku ndiye akatisiya mumaoko mangu. Saka musi wa 29 takasvika 29 asati asvika uya akauya achiti madzimai emukando ndarova mukadzi wangu muchawira pasi rauna kuti muchaita sei. Ndobva ndati kwewa muroverei kwasara mazuva 2 okuti atipe mari yedu. Kwakadi kutiudzawo kana kuti wakaenda kwa sabhuku kuti ndarova mukadzi wangu. Saka ipapo ndo patakazoti ko zvinotoita sei. Ndobva tati izvo uyu sabhuku ndomva varova foni kumukoma wacho kuti uya kuno. Akati handiuyi ikoko nemhaka yekuti nyaya yese ngaipedzwe nemurume wake kushinga. Ngaipedzwe nemurume wake sokushinga. Ndopatazogara ndopatazoti aiwa isusu toita sei tinganzerenda munotsvaga mukadzi wangu atizivi kumusha kwake isu. Iye akamuroverei dasina kumurova tainetsana naye kana aiti nyima kana aiti kumbirira uregero akamurovere chi. Saka ndomva tazoisawo samoni iroro kuti iye aita hameno zvenyu isi chimuti wakaroverei mukadzi wako kusvika panguva ino. Saka tamupa samoni akauya kumba tese takati changobva kumunyoresa nomwe wangu wandigere naye uchembere uyu. Akapinda mugedhi akati mairawo mandisungisire chi ndakanjira sadza ndigere pama steps omva asvika padhuze akati makamborohwa here satanyoka ndinokutsakatisai inini pana hamupagari nhasi hamuparari ndinokutsakatisai nyange mukapuhwa mari iyoyo asi munotoifira chete munotoifira ndinokutsakatisai. Ndomva azoenda pano mumwe wangu uyu mumwe wangu ataurawo zvaakaitwa. Panditi zvo hama eu makamborohwa here handakudaira ndichidzura chibahwe cheshamwari yangu chetuhuku twavo zvokanzi makamborohwa here ndakati handakudaira zvokanzi munhu wacho akanyoresa ini samoni ziso renyu ngaridzoke pazvinhu zvangu kuda kutoresa zvinhu zvangu here nemapurisa kwamambo. Munhu akadya mari yenyu yeninge mukando endai kwanzvimbo munomutsvaga. Ndinomutsvaga ndakaita sei kwanzvimbo tizvati ndinoenda naye kwanzvimbo handina murume
ndikugara ndega murume wangu akafa Ndoda kubvunza ndepekuti pakatukwa gogo ava maamuri pere. ina tiripo Chii chakaitika mungagona here kupa rondedzera ipapo? tatakagara tese Taura henyu ndobata ichi. tatakagara tese ndobva ati makamborowaira amayewo handakudayira zvakanzi munhu akakudyira mari ari kwanzvimbo ndanomutora Diana wacho ari kwanzvimbo ziso renyu ngaribve pazvinhu zvangu uda kutoresa mombe dzangu nemapurisa ekwamambo kusatanyoko anenge adya mari yangu anofa. Imi makaisa mari pamukando, maisa mari. Yakawanda. Unosvika mari yamakaisa? Yese mari yacho 720. Mune makore mangani gogo ekuberekwa pari zvino? Munorangarira makore enyu? 687. Mukadzi wangu ndakatozonzwa muna December vachida kugovana mari andiri kuti aitora mari yemukando aitumwa nekambani yeCK. Ini ndire kambani inonzi CK Investment. Ndobva ndatizwa ana mai inini handira kuita sei kutora mari. Buritsai signature yandikaita sei yandikasaina. Handiti? Ava ndobva vaishaya. Saka ava vakava vachida kubata zvinhu vanhu vemukando musi wa 25 December. Ndobva zvanzi nemukoma womukadzi wangu ko zvinhu zvacho zvakadyiwa nemakonzo panozofamba sei? Zvinhu zvaida kubatwa zvinhu zvakaita sei? Zvomukadzi wangu paida kubatwa stove ane maTV ane gas tank ane mapoto manyowani mamwe akatenga nemidziyo yaasati ashandisa. Ndobva vakumbirana nemuramu wangu anoticha ndobva vasainira na date re2 February. Mukoma wangu mukadzi wangu akasaina, amai guru vangu vakasaina, murume wake akasaina. Ini ndobva ndaramba kuita sei kusaina ndakati inini nyaya handizivi. Saka nokudaro unoziva kuti pamari yemukando vakadzi ava ndinovatenda zvondogona kuvanzwira mwoyo murefu vakasada kuita zvavari kuita. Vakazobvujunura imwe nyaya ndaasingazive pamba pangu. Mukadzi wangu akatotenga stand 2020 muGrowth Point kwanzvimbo akatoivaka yakatopera akatonoipemberera paChristmas musi wa 22. Ndakatozozviziva through nyaya dzemari yemukando yanama yava. Saka inini panga pane chishuwe changu ivava vakwira dare vachiti ndanga ndiri kuvatsakatisa ndambu yangu chaiyo zvinhu zvese zvavanoita pamba pavo vanototuma ini mombe dzavo chaidzo kana dzakarwara chaitonovatengesera kana vakatoita problem yekuti mbudzi yangu yarwara ndindotova kungoti uyu mutorwa apinda uyu mukadzi wangu uyu ndiyati nyonganisa nani nambu yangu ava masvingwa. Asi sei imimi muri kuiramba muchizvipatsanura nadzimai inotanzwa muchitaura kuti vane midziyo yakati neyakati kwamusatengeri muchiti muri kutenga pamwe chete? Aiwa inzwa wamai inini takarima ini ndorarama nokurima foji uri kuzvinzwa. Inini ndakarima adzimai yangu ndovapa 1000 pagore ndovahodhera huku 200 dzemabhureira uri kuzvinzwa votenderedza mari yavo. Inini ndoita zvokupfuwa mombe vakazoita zisoro kunobira vakadzi vomukando mari zvandikatonzwawo tsitsi chakuba mari kubva muna January kusvika muna December pasina zvandiri kuziva zvokuti pane vanonzi amai macheka vakatrena nyaya dzemukando vakatombotuma vatungamiriri vacho vomukando kuti endai munosainisa murume wacho kuti zviri kuitwa zviri kuzivikanwa here. Vatungamiriri vomukando havana kusvika kwandiri kuti ndotaura kuti zviri kuitwa izvi ndezvemadhaga izvi. Inini hapana zvandiri kuita se zvandiri kuziva. Saka mukadzi wangu akachenjeresa akavhara ava mari achitovaka musha wake kwanzvimbo zvokutoti inini pamusha wacho handitomboziva. Asi ndakazonzwa nevanhu kuti mari yese yemukando nemari yawaibirwa chichi nemari yake yaita madhiri aivaka akatenga stand kwanzvimbo akatovaka 3 room. Ndo dambudziko riripo mukuru. Ko todzoka panyaya yekunzi muri kunzi makatuka gogo ichikura zvakanga zvafamba mukuru gogo handina kuvatuka asi izwi rangu ranga riri padenga. Chandingati ndakakanganisa ndakaenda pamba ndakati naye mambuya kwemi muri kukwirira inini musi wa 25 takawirirana kuti kudii inga pane vanhu vakasaina vakati so mari izi ndichadzidzosa ko samoni razochinjwa sei nokuti nyaya yakambokwirwa kwasabhuku vachikwirira mumwe munhu asiri inini nyaya ndobva yazodhaivhetwa yakauya kwandiri ndakati kwemi munokwirira inini pakuita sei handisiri muridzi wenyaya munoda kutoresa here zvinhu zvangu nevanhu vokwamambo ndo zvandikataura zvokuti ndakatuka kwangondifuremerawo sevanhu vadyiwa nenyaya mudari.
Yes. Isusu tiri madzimai emukando emunonzi mudzimai wanhasi. Takatanga tiri 10 taipa mari yedu mumwe wedu. Saka mumwe wedu pataimupa mari tava kuda mari yedu taifanira kupuwa mari yedu muna December. Saka December kwana mumwe wedu yakabva timara handina. Saka takatamba kunetseka naye kusvika pari zvino izvozvo takasvika February akati ndokupai zvikazodzingwa nemurume wake kusvika pari zvino asati tawana mari yedu yemukanda. Tiri kutarisa kuti mari yedu tinoida nokuti tinoda kuraramisa mhuri dzedu, vana vedu vachienda kuchikoro. Ndozvataitira mukando, vamwe vachida kutenga mafertilizer, ndozvataitira mukando wedu. Saka munozombomuona here kana kuti chii? Pakanetsana nemurume wake achibva tinozobvira tamuona kusvika pari zvino. Chishuviro chedu changa chiri kutarisa kuti tipuwe mari yedu nokuti takatokanda mukando tichida kuti tipuwe mari yedu. Ndochishuviro chedu chatinacho.